The Zimbabwe Liberation War Time Corps urged us not to be greedy and selfish, not to be corrupt and egocentric, or to be narrow-minded and tribalistic. Zanapena mashoko ari kuda panguva ino achikotewa speech yaGeneral. Panguva ino ari kuuya panapa achitagwa nanaLin M vanoonekwa kunzi these people ndo vanhu vanosapota General panguva ino. Panapa vari kuonekwa kunzi they are pushing and supporting our VP Constantino Chiwenga pamasocial media platforms aiwa amuri kuona akaita sana X. Panguva ino pari kuonekwa kunzi kune kurwidzana nekurwa kwakanyanyisa kuri kuitika mubato. Ndobva subscribe, like, on the bell icon. Panapa anopinda achiti achiti General is focused on a national security issues such as corruption, tribalism and cultism by selfish individuals who are trying to put Zimbabwe in their pockets. He didn't attend mahumbwe ekunotsamirana mapendekete nanakuba kwake. Panapa anoendera mberi achiti Zimbabwe will never belong to a province, village or clique or certain individuals. Zimbabwe was fought for by its own sons and daughters from Zambezi to Limpopo for the freedom of all. Abasha tribalism, regionalism and clanism, abasha dynasty and cultism. Mashoko ari kubuda panguva ino ari kuonekwa kunzi they are preaching aiwa kuti VP Constantino Chiwenga munhu anoonekwa kunzi according to his role unoonekwa kunzi munhu anodeala nemanational security issues, kana dzingava corruption kana tribalism nezvimwe zvakadaro daro. And panguva ine vachimusapota, sezvamunongoona kuti most of the people aiwa vanoonekwa kunzi they are not benefiting aiwa kune these zviganandas, they are against the 2030 plan, vachiti aiwa vakomana, zvanotasvika 2030 nyika inenge yava papi? Mashoko ari kuda panguva ino kuri kuonekwa some of the people, malieutenants aGeneral vari kuonekwa sanaLin M ava, they are pushing aiwa the propaganda vachiti General aiwa vanofanira kufaita kuti kuCongress kwavachaenda and also he must succeed mutungamiri wenyika yeZimbabwe. Pinai comment section medu mudze mafungiro enyu, moti kudii pamusoro pechiitiko ichi. So subscribe, like, chit on the bell icon.